Widgie. So I think in this show, we put the little apple, that's the good part. So I know people up now, so we are cheaper. I think we're Abi. Mazingo. Mazingo. YaChipo. So guys, for the people, make sure you are there to eat. Wash water manch. The two my biggest cement, ne pipe, ne two my wobbles, a toilet. And it's then he. Mushemalida candidate, Lango Pochi, mother $10 you support our get and we are not going to come and guard that. Tikaenda kumashopu tunotenge ine mari. Kuitwa
mukazaka ifarimwe wowe yakuno ndomana chide chipagana zvimatombo tombo voisa mumasaidzi kuitira samozviona manje kumashure uko tenda kana uko kuzasiza sukoko izvi kuno kukwese mawindo aiswa mawindo o mazopindirwa neblack mauyu kota unesika nekoko Asha, mudisa. Saka kumari wa isepi. Watotolegwa, watojutiwa. Iru homwe. Maka yako. Saka kuna uku, wakutesa gombare toilet. Kuma wacha asku toho ya shokuse. Saka mta tika wa mbita zimangara. Ya, ni Asha. Three. Saka mtuli wa yaji patru mendo se juu. Saka tiri jikita sa uko. Tiri jikita sa uko. Saka jipatru mjikita sa uko. Ameno, kusia na kwezi. Kusia kwezi po. Saka mtoto chapa tete chipo chake ish. Eh, ada kusapa. Tangu na kwe ndaka budi chole ish. Ya, zokufara. Nikuwe nda skuru muri Zimbabwe. Nibasa kura magabata pamzumbi paya siswangu. Ewe se magabati ya, waisa uku pamzumbi basa kumato pana. Tena chipari wana ndo waka wai nebi. Wakuwe zirei. Uye nevakatamba kutidai nekunobatsirika haiwa ndinongotenda naizvozvo kudai zvaramba zvakadaro muwedzerwe mwakana makore nyasha dzikuwandirei kuti tatenda ini ndoda kungotenda kumhuri yeZimbabwe nebasa ramakaita pamusoro pemba yatetevedi zvino haiwa tasara mvuri neiyo itoilet iri kucherwa ita kutotarisira kuti haiwa yatopera iyi nekuti zvese zvarapo changosarira jiti rakwe kumvura chete I'm going to go to the house. Andi timbono tasa kusai juko futi. Kamila oyo yachiwonekeso. Oyo yachiwonekeso. Kamila oyo yachiwonekeso. Rawoneka ire yachiwonekeso. Rawoneka ire yachiwonekeso. Baba woneka ire. Yachiwonekeso. Baba woneka ire. Yachiwonekeso. Kuku
Don't go to the camera. You are quite.